Tabvunduka manje munyika yeZimbabwe zvinhu zvakuuya panapa zvisvika matrue mashoko akambotaurwa kumashure awa ndo ava kuita kuti maactivists vakomana na Geza Voice Up nokuda kwokuti pane mapictures vakomana anosiririsa ari kutenderera pasocial media anoda kuratidza panapa anoratidza kuti vakomana veThe regime vari kunyatsa kudiscredita nyika yedu yeZimbabwe even nethe black majority. Sana pana mashoko anobuda achitaurwa panapa nevakomana tinyatsa kuona kuti aiwa pachiri nebasa irikuda kuita nyika yeZimbabwe. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Panguva ino yatiri kuona chichiridza and this picture amuri kuona this railway line amuri kuona kuti even those concrete blocks anoseparata railway lines they are not present. Muchiona kuti aiwa chitima chaicho chakapiriguka. Vakomana vanoda nyora achiti Rhodesia Prime Minister Ian Douglas Smith once commented, if blacks are to rule themselves, people in towns will walk on sewage until they believe it's normal. All the gains from colonization will vanish. Infrastructure will collapse. Roads will be impassable. Trains will kill people until they are abandoned as an unusable mode of transport. Hospitals will be closed. Farms will be grabbed and nothing to feed the people. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nevakomana vecrime muchiZimbabwe vachiti aiwa mashoko emukomana prime minister Ian Douglas Smith they are now coming true. Zvese zvaakataura ndo zvamuri kuona izvi kuti aiwa masewage kune zvichashamisira vanhu kuona masewage vatongozvitora normal. Panapa mumahospital atongozikanwa kuti ndo madeath trap. Kana uchinge watoendako vanhu havachatokutasiri kuti uchadzoka. Panapa vanhu vanoona kuti zvitima vachiona this picture kupiriguka kwechitima kunyatsa kuona kunzi aiwa hachitauri maroads maaccidents ematrucks nemabuses hatichimbokomendi. Mashoko atiri kuona kuti vakomana kunyatsa kuona kuti the regime aiwa yethe ruling party ZANU-PF hapana kwatiri kuenda. Ngoti zai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi mashoko aiwa Ian Smith achikama up to tiona kuomana na Geza. That is the main reason they are voicing up. They are now challenging kuti aiwa isusu we want to defend our black majority. We want to show them kuti aiwa isusu as the blacks we can do much better than this regime. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.